Masquera Sayumure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana zungega waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Manero amadzango masera sei asayare mgroup muno munopikita uno tiri nani uko zvedu asi tarwadziwa tauyimba musomandi musomuvhuro kwakuzouya musangano zvikei kumusangano kuya akunzi pano apadi mubvunzo apadi unosimudze maoko kutaure rizeni yake. Chiri pano ngechekuti imimi vanhu kune usina bepa repawakagara wese ngauye unyoresapo. Hazvinei kuti haupo munhurume saka takaita zvinanyanya kuparara tonyorwe inini mari yamutetwa unenge uripo pachiwanzi pacho ipopo kana usipo uchazozive kuti zvozofamba sei pambera tichonyoresa muvhuro uwowo pedzepo kunyoresa akati kune vaya vasina mari dzekuzotera ngavapinde mumota vaya nedzikurori rauraya naro vanhu vamhanya kupinde murori ukatiende bhikita uko pindai muchibata-bata asina mari aya achichipinda takada kupindawo muzvikanzi aimeme kudai motera mangwani kuma 8 ufa kucha 8 masvika kuofisi uko tochosara tochotsvake mari akukwira kwakutera kuma 8 kuya svikei ikweyo aya akatungamira arume svikei kukumurwa mahembe muchitokisi vakadzi pashe pakaradzwa kwedu uko kumavhileji kakubvire vhileji 1 svike vhileji 5 munhu wese tichobva tagara patakasvikawo isusu chachipiri manje tichoti mweko mukuda kutongwa nguva tazi tsvepo pashepo nzara vanga vakavati kwaya kuna no chikafu nomvura pataya tiri pachoko pedzepo zvikanzi handei kukoti tichichibve pataya papa asungwa pana ocheniswa kukoti svike kukoti kuya nguva tagara 1 2 3 zamara 4 kuloko atochaisa zvikanzi dzokai ngatidzoke futi kwataya tiri kupolisi kuyawo anotadzoswa ikweyo svikei kuda kuti chikafu zvikanzi zvotangwa mangwana kuma 8 futi nhasi zvaramba asi tatopedza kunyora zvese madhoketi nei saka hatozotozviona vaya vakaendeswa mande vaya vakangotorwa pamusangano havana kana chavainga vainacho badaharo uzivawo mamisha ezikupusha una nechiro kumba vakangosiya ngogaina isi tatatera wacho totorwadziwawo ndiyo shara yacho ngokuti kumalanchi kwamutaya taenda nawo takachizotopa anga ari mberi aya kuchitokungurira kwakuchipa anga agara atungamira aya takazoona pane hama yedu yakachizotinunura inobvawo kumavhileji kwedu iku4a kwakubva vachifonerwa kuti hamuna hatiri pano asi hatina kana kumborya kubva suro tarwadziwa ndobva yachiti endai parodhi ndimutore akatorwa tichotorwa kusadzi zirori riya uchienda naye kumba kwako kwanyika ngokuti moti ukasvika manyika mukwira futi imwe taxi tichoenda zvikeke hama yadu yakatibata zvakanaka mangwana acho kwakumukira kuma 8 yo kwakudzoswazve ndiyo hama yadiya kwakutsvetwazve paofisi paya tatsvetwa tikata madii 8 ingachidarika isati tapedzerwa tochitofonawo kumadzimba kuti ndofunga nhasi tinouya kuda kuona 1 2 saka zotiza kuti kuma 3 ndokuchitango chisevhwa kwakuchipinzwa imi zvakaoma svikei mumamejastirimo hamuna mubvunzo hamuna chini chaivepo kwakuchibvunzwa ukagadzwa ndiani motodai kuti ndakazvigadza kuitire kuti ukati ndakagadzwa ndini sekuru kana ndinhingi zvonzi ndomutora saka kwai kuma handii ndakazviitira nechibudikidzo chei kati abereki vedu
Mamwe vane vana vakawanda kwakuchikuenda pasaidhipo uchiti ndizvivakiro patawo unozvibvuma here kuti une mhosva todaira hongu tinozvibvuma apa tega isusu tega village yedu 4A iyoyo tatiri 55 vanhu vakadzi nevarume tega village kuzoti mamwe mavillages ese kusvika ku5 yedu itori neextra bay inonzi 4B ne4A yedu 4A chete saka zvaingopinzwa nemavillage zvonzi unei kumba kwako utaura zvauinazvo une ugere une budzire uneimba mudhorobha here udaira hongu chakati abanzara kubva mufurowo then akazochaiswa tofunga kuma11 ndopatakaita mukuchinzi chimudai muofisi muya neuyu paku mafoni tainzi vharai hakuna unodiwe foni inoti ngindi mutongo manje ukugare kwatakanzi kuzvigada zvozvo mosvikaita bvuma iyoyo wakubata chinzi mutongo uripo ndokuti kugara kwamakaita iko makamoshe mhuka dzaide kurarama dziri panzvimbo ipapo then mutongo $200 inova iri kumaranzi inonzi 4,000 kana ari kumarenzi kana ari kumadollars 2,000 ivo akataura madollars nemausaliand pakonumandaidzira zvikanzi asi kana ndamupe mutongo wowo hazvive kuti hatisi kuzouyako kuputsapa pamunogara ipapo tiri kuuya then unenge usina mari yekubvisa 4,000 iyoyo uchauye mujere kwe2 month urimo mujere imomo uchingobuda hazvive kuti kuye mujere futi kureve kuti hatiputsi imba yako iyoyo tinongoiputsa saka ukanyabhadhara ifaindi asi imba tinongoputsa saka taapa kaoma pokufunge homework yatakasirwa kuti zvinorevei kuti ndobhadhara ndongoputsirwa ndosungwa ndongoputsirwa saka varume hatine pakaoma peri pabhekita panapa zvakaoma takaizosiwa takasvika uno kumba kuma1-2 vana watowata kwakuchizoto umwe wakavhoterwa mananika ipe uchizofonerwa kuti avedwe ana ekubhekita ari pakati muwadhi medu ndokuchizouya neziroriwo kwakuchititora kuchidzoka nesu kumba ndokuchizosvika kumba takasvika zuru oedza kwakuchisvike pamhatso ino hakaeno kuti tinoita kudini nyika ino zvakaoma zviruno vakaipa zano yapenga iyi zvakaoma unohudemba zvataure mwana wangu mugari uro idiko kuti dai zvaibvira kwaya kutsvake inochidzegedzega namwani paanokona kuti kiti twakuti nawo twakaomerwa unoku